Saka Prayzah akaimba song inonzi dzika mutumwa Elia. Zvikanzi Prayzah motitakura tese nababa Makandiwa. Motiisa mungoro yemoto. Kunyadzisa kwazvinoita. Kunyadzisa kwazvinoita. Ndekuti Prayzah achiimba kuti arumbidza Makandiwa. Iye naMakandiwa vada kutakurwa naElia mungoro yemoto kuenda kudenga. Number 1 Elia haana kuenda kudenga. Number 2 Elia haana kuenda nengoro yemoto. Number 3 kudenga hakuendwe nengoro. Kunoendwa naJesu. Jesu akati ndini nzira, ndini zvokwadi, ndini upenyu. Hakuna anouya kuna baba asine kwandiri. Hapana kunzi anoda kuuya kuna baba ngaakwire mungoro yemoto yaElia. Hakuna mavhesi akadaro. Prayzah zvaMwari wadii kusiyana nazvo. Wanga uchiita zvambuya maune musuno uchiti ndibikirei doro. ZvaMwari wakatanga rini? Zvosangana here izvi Prayzah. Zvambuya maune vedoro ndezvaMwari wekuenda kudenga. Nengoro dzemoto dzanaElia nambuya maune nedoro zvosangana. Handiti wakatoda kukumbira midzimu kuti kugadzirire gwara. Midzimu yatadza here Prayzah kugadzirira gwara rekuenda kudenga. Waakutsvaga rimwe gwara futi kuna Elia. Dai Makandiwa anga akachenjera akanga ati kuna Prayzah, uya kuno ndikunyevere. Elia haana kuenda kudenga nengoro yemoto. Hakuna vhesi yakadaro. Usateedzere kudzinya kudya. Because akafurira Prayzah ndikudzinya kudya. Ndiye akaimba Elia aenda nengoro yemoto. Prayzah hazvizive Bhaibheri haana kurivara. Anorara kuva kupi yekuti hazvizive Bhaibheri Prayzah. He's an entertainer. And a good musician for that matter. The only thing that Prayzah should be careful about, do not handle the gospel matters. Zvamwari siya Prayzah. Ungoita zvekuimba. Isu tinogona kutotenga maDVD ako tichida entertainment. Asi ukaimba zvamwari isi tokubata manje. Ndikona zvakaita. Ukabata Mwari tokubata ila handikunyeperi. Kana unga uchindifarira uchida urega itorega zvako. Haumbobata Mwari ndikakusiya. Prayzah, can you please read 2 Kings chapter 2 verse 11? That is the scripture that explains how Elijah was taken up into heaven. He was not taken up into heaven by a chariot of fire. He was taken up into heaven by a whirlwind. And it came to pass as they still went on and talked that behold there appeared a chariot of fire and horses of fire and divided them. The word departed means divided them both asunder. Elijah went up by a whirlwind into heaven. Again, taure neshona. Mukoma mukudzei. Elia haana kuenda kudenga nengoro yemoto. Akaenda nechampupuri. Akaimba kuti Elia aenda nengoro yemoto. Ibenzi. Mumwe wachona akaimba izvozvo. Ndikudzinya kudya. Kudzinya kudya anoimba zvekupenga. Haana chaanoziva nezvevhangeri. Imi kana mida kuzoimba zveBhaibheri, amutangire pakungoda kuimba, motanga matendeuka moponeswa. Moziva kuti makwara evhangeri anofamba sei. Moziva vhangeri racho kuti rinombori nderei. Handikurambidzei kurumbidza Makandiwa mudziyo dzenyu. Aiwa, vanofanira kutsvaga kukudzwa kubva kuvanhu kavo. Ndo zvavakaita vanhu venyika. Asi mukabata magwaro sezvamakaita izvi mukoma mukudzei. Isu vana Chiwenga magwaro hatidi kuti abatwe. Saka muchiona kuti apa ndaakutaura zita renyu for the first time. Asi andambozviita. Makaimba sungano andambokubatai. Handiti muri kuona. Ndedzipi dzimwe nziyo dzakaimba? Vakaimba Eriza. Handambokubatai. Mukaipa mudhara achauya handambokubatai. Nekuti izvi ndezveentertainment izvi. Munobvumidzwa kunakidza vanhu. Kana ini ndinotombokuteererai mufunge mukoma mukudzei. Asi ndechingotsvagawo entertainment. Zvino izvi zvevhangeri izvi manje hazvisi zveentertainment manje. Ndezveropa
raMwari rakadeuka paKalvari, achida kuti vanhu vagoregererwa zvitadzo vapinde kudenga. Basa iroro manje revhangeri nemagwaro nebhaibheri nemazita ari mubhaibheri nenhau dzekuenda kudenga harisi rekuti mukangotenga mbira negitare mungangodzibata. Panotoda akatumwa, nekuti munopara mhosva ichakuendesai parumananzombe naMwari musikavanhu. Mwari ari kumusoro kudenga. Izvozvo hazvina kunaka izvozvo. Stick to your trade. Be an entertainer, be a musician. Don't touch the gospel. You are not a preacher of the gospel. You are an entertainer, you are a musical artist, a very good musical artist. And we love you for that. Don't touch gospel matters. Elijah never went to heaven, the dwelling place of God. Yes. Elijah never went to heaven by a chariot of fire. Neither is there any indication in the Bible that is going to come back with that chariot to pick up Prayzah and put Makandiwa, go back to heaven with those two. Saka isu tichaenda nei kana imapinda muri tu namudhara Makandiwa, isu toenda nei kudenga. Mungoro muri kukokwana mukudzei makombe namano. Zvakanaka izvozvo. Hazvina kunaka izvozvo. Handisi kutsvaga muromo nevanhu vese, asi ndakatumwawo naMwari. Ndakanzi defenda vhangeri mfana ugoya kuno. Ndo pane vhesi yandoda kuverenga apa. Tobva tangoruma zvinhu zvatoda kuruma totaenda kumba. Zvitatoparidza zvisingaita. Hazvisi kumbobva zvakaitika kuti munhu anobata bhaibheri akabata Mwari inini ndikamusiya. Izvozvo ndo zvandoda kutofirawo izvozvo. Ndatofa nenyaya iyoyi. Machesa akaimba shedhi atimubata. Akabata Mwari tomubata. Eria munomudiko. Pamwe kune vanofunga kuti Elijah akaenda kudenga kunogara Mwari. John 3:13. Hakuna vhesi yakadaro. And no man hath ascended up to heaven. Hakuna atamboenda kudenga. But he that came down from heaven. Kunze kwaiye akaburuka achibva kudenga. Even the Son of Man which is in heaven. Iye mwanakomana waMwari ari kudenga. Isai mavhesi ari maviri muone kuvhiringana kwaanoita. 2 Kings 2:11 na John 3:13. Izwi rekuti heaven mubhaibheri haringotaura bedzi kugere Mwari. The celestial environment is also defined as heaven. Izvi zvinozikanwa nevashumiri vakaita seni. Musicians haazvizivi. Saka tichiti stick to your trade. Don't come to my office. Ukabata bhaibheri wauya kuoffice kwangu. Ukaribata zvisizvo ndokubata. And it came to pass as they still went on and talked that, behold, there appeared a chariot of fire and horses of fire, and parted them both asunder. And Elijah went up by a whirlwind into heaven. The assumption in 2 Kings 2:11 is that Elijah went to where God lives. But if you go to John 3:13, it's Jesus talking now. Yes. He says, no man hath ascended up to heaven, but he that came down from heaven. Yes. Which means when Jesus said no man has ascended to heaven, he was talking about heaven, the dwelling place of God. Elijah went up to the celestial environment, which is also referred to as heaven in the Bible. Yes. Like in the case with Genesis chapter 1 verse 20 going down. Shiri dzinoburuka muheaven chem asi asadzambosvika unogara Mwari. Saka siyanei nazvezvo. Unenge uine career yakanaka wotanga kumhura Mwari wobva watukwa naMwari. Mwari anokupa kesi ikakurembedza ikakutambudza. Ngoita zvemusic zvaMwari siyana nazvo. Chete. Asi Makandiwa zvokuti angadiwe kunzi atakurwe nengoro iyi zvinenge zvinotori nani, because matorwa achati vanhu vachipinda deka vakadiwa akaramba achidai haapinde. Saka akuda kutojegerwa nana Prayzah kuti atsvakirwe nzvimbo mungoro yeEria. Makazomboinzwa here kuti yakadzoka ngoro yeEria? Saka imimi chete ndimi munoziva vhangeri vanhu vezvo akarasika zvorambidzwa here? Munhu wana akaita nhumbu muraini anoibvisa nekuti vamwe vatadzawo kuita nhumbu mumwedzi iwoyo.
saka wega tione nhumbu vamwesa havana ndinayo saka ndoita sei ndoibvisa muda kuti ndimirire vanhu vese vatange vaita nhumbu ndigoita yangu inini nditi nevhangeri rechokwadi kana zvikakusvota chekundiita hapana kana wamuwana ane vhangeri rechokwadi uya naye toriteerera vhangeri racho asi magaya haana guta haana makandiwa haana vese ava havana makoronyera mahwinda akajegera mubhazi rakristu riri kuenda kudenga ada kutoburitswa nenyaya yetouting. These are spiritual touts. Makandiwa is not a preacher of the gospel, he is a religious tout. He has nothing that he can give us as far as the true gospel is concerned. Toda kutoti kana tichidai so tichikurukura dai tichifumura vanhu tichivhura magwaro dai toda kuti iwewe ubvozobuda manje kuUEFI kuti zvaitinetsa mhani kuti varume vanotaura sei ndazowana chokwadi ndakunoponeswa woita mwana waMwari woboponorwa pajoki rekuita mwana wamakandiwa kana wafa wopinda denga. Jesu oti welcome ndozvandakafira kwete matukununu awaitendesi pekutanga aya. Ezekiel chapter 3 verse number 7. Now I think this is something that I want us to do. Maybe you can read chapter 2. It's just very short. Yes. And then we can go to chapter 3. Now, the reason why, believers, the reason why I am reading Ezekiel chapter 2 and Ezekiel chapter 3, it is because I want you to understand why I preach the way I preach. Yes. And this is going to be something that is going to show you that this has always been God's way of sending men to preach the gospel. Mwari haana kutanga kutuma mufundisi anoparidza nenzira iyi yandiri kuita. The reason why my methods of preaching are new to you, it is because